Hapana zvakawanda but tingangori kutaura kuti tiri kufara kuti mudingi wedu adzoka vasitole vauya vaita kuti chinhu zvingofamba zvakanaka. Ticharamba tichifaita nenyaya yekuti vasikana vasungwa tinoita sei vabudewo. Apa tine mufaro mukuru wekuti vasitole vari pano. But zvakakosha kuti vasitole munongotipawo mashoko ekuti vakamira sei da kutenda nekuya kwamaita. It's not the end of the road, it's not the end, it's the beginning of the struggle. Thank you. Tine makomrades edari mukati pane pachikurubiwe 4 comrades. Tina Sarowiwa Job Scala, tina Odinga Odias Makoma, tina Precious Jeje, tina Mdaragusha. As you all know, Mdaragusha, Precious Jeje na Odinga, they actually went to the police station reporter, asking get up my properties out, but they were actually arrested. My victims, so we should continue pressing hard and praying hard, action hard foot. To make sure that my comrades are doubled. My comrades. All right. Thank you.